Makadi sekuru. Tinofara makazimba iyi. Handitika. Harise mabasa. Mabasa tingodaro. Handitika. Zuva chete. Zuva kwese kwese. Tati timbopinda matare tinzwe zvokunetsa vazukuru venyu uyo kuti vanobatsirika sei nevamwewo zvavo vanenge vaida kutsvaga zvinhu zvavo kuna sekuru kuti zvakamira sei. Handitika. Patakataura last time pai takanga tasvika pakuti aiwa pamunozoya next time ndichaita sei, ndichamutsa zvinhu kuti mumbonzwa mutaure nazvo munzwa kuti zvakamira sei. Zvakamira sei basa ranhasi? Aiwa basa ranhasi rakanaka chose chaizvo. Zvadaita nhasi ka tida kuti timborakidza vanhu zvimwe zvinhu zvavanongonzwa kuti zvinhu zvinoitika asi vasati vambozviona zvichiitika. Saka nhasi timbovarakidza kuti sei zvichidaro zvakanakirei uye zvinozoipire chii futi tichienda takadaro tichibatsirana navazukuru zvichifamba zvakadaro. Saka nhasi tine dare rekumakuva ndodare ratinaro nhasi. Kana ndichiti dare rekumakuva ndinchiedza kuti nhasi tiri kutaura zvinhu zvakadzikadzika, tiri kushandisa zvinhu zvakatiremei zvatisingakwanisi kubudisa asi zvinhu zvekuti munozvionera mega kana tichinge tatanga kuzvisumudza ipapo. Handitika. Tingati basa rezvinhu izvi nderei mukati meupenyu hweraramo dzevanhu? Chekutanga ndingatauri ndichiti chakakosha pamadumwa kana kuti mishonga yakafanana nekuti inogona kusanduka kuita nyoka, anogona kuita munhu. Chakosha chekutanga chandingatanga kutaura ndechekuti kana ukange uri kumhiri yemakungwa une hama yako iri kukunetsa yakutakurisa nderekwa, yakutakurisa mhepo yakaipa, ubva wasumuka nayo ubva waenda kumadokero kwenyika. Zvakakoshera kuti tikasimudza miti iyoyo inokwanisa kutera kusvika pauri iwewe ichidzinganisa iyo mishonga inenge ichirevererwa nehama dzako vanenge vasingadi kuti ubate chakanaka uite chakanaka. Uye inobatsira kuti mumusha mukanzi maparara vanhu vari kufa zvisina tsarukano zvisinganzwisike. Kune vana vari kunzi vakaberekeswa varohwe, vakomana vari kunzi vanongodhakwa achingoita marumbetenezi ashanda ari kunzi kana munhu haana chaita. Mishonga iyi chaikatikoshera ndechekuti tinokwanisa kuituma kune uyu anenge achiita zvaanenge achiita kuvana vake pangave papi, inokwanisa kunokurira kuti munhu anga achirarama zvakanaka. Ndo chakatikoshera chekutanga nekuda kuti pamwe pacho tinongozomunzirwa mhepasi kada kuzotarisa mumhaka inenge yaparwa panenge pasina. Pamwe pacho panogona kungoita godo, kurwadziwa nemararamiro, pamwe pacho kudawo muzimu uri pane mumwe. Vazhinji vanopikisana asi mumwe anozoda kuita kutengera mushonga. Saka zvakakosha kuti tinokwanisa kurwisa zvinhu izvozvo tichinge tichibatsira munhu kuti ange achizopora. Ndo mamiriro azvikaita panhau yekutanga yazvikakoshera iyi. Toenda panhau yechipiri. Nhau inoitika ndeyekuti upenyu mukudzungaira nemukutsvaka kumazuva ako wakachengetwa nevadzimu. Pane zvimwe zvinhu zvinogona kukubata zvinoita kuti upenyu hwako utadze kufamba zvakanaka. Zvino mukufamba kwaunenge uchiita unozonzwa kuti aiwa chiri kusakisa kuti zvinhu zvangu zvisadai, pamwe ndimai, ndibaba kana mukoma ane kubata kwaakaita. Zvino tinozoshandisa imwe nzira yekuti uyo paanonorwisa chinhu chatumwa nemukoma vangave baba vangava amai chikakurirwa chinhu ichocho, zvinokwanisa kupa mukana wekuti iye azokwanisa kuita mari nenzira yakareruka yakasiyana neuyo aimubatira zvakaipa, nokuti imwe yacho inenge iri gore munhu. Saka kana achinge arwiswa zvinobatsira kuti awanewo makwenzi anowana anomubatsira nenzira yakareruka asi achirarama zvakanaka. Ndo mafambiro zvinoita.
handizvi.